china chemadzimai makadiko madzimai. Welcome back to this episode. Vatete vadzoka last week ndakaposta, but unfortunately our cable was out. Muzovana nhasi tichange tichitaura nyaya yemabusiness ideas that you can do. Vanhu vari kuZimbabwe vakati vedu tipewo maidea vari kuZimbabwe. Kwaisu manyanya kunyataura zvetekelo kuti muri kuSouth Africa, but toda zvinhu zvekuti togona zviri relevant to Zimbabwe. I'm going to insert a screenshot. This is my friend. She said, every day I wake up to do what I love. I'm grateful that I found my purpose. I hated going to work and I decided that it wasn't just for me. When I fell pregnant, I was not supposed to work. I had to take it easy, and not doing anything drove me crazy. Then I started making artificial flower arrangements. I love doing this. I could do it all day. I dream of flowers. Find something you love and make money out of it. There's always a skill out there that you can learn and will pay you a salary. There's always a skill out there that you can learn and inokubhadhara mari yesalary. Do you know kuti maskill akawanda? I think unfortunately isusu takagara tabrainwashwa kuti munhu wese anofanira kuenda kuuniversity 5 O levels including maths and science and English 3 but 3 asingabvisiwi maths, English nescience. Kana usorina maths chero teachers college haupindi, chero kunursing haupindi. Handisi kuti kunursing munocalculate maths kana kuti munoita sei, handisi zvangu. But ndinongotira kuti education system yedu was all about empowering those who are academically kovasiri academics. So nyaya skills, if you want to check, even South Africa in a special skills, they've got a list of special skills, the skills that they need. Second, now today I'm here about skills. I'm here about to do something with your life, learn something. And it tisati tapinda mu presentation yangu, because I had prepared this. Ndabva ndatongopa ndaverenga nyaya yemaskill, ndabva ndatofunga kuti can you learn editing? I have a friend of mine, his name is Kundai Chitima. I think you watch him on YouTube. Anotsvaka editor, and he told me that he's paying his editor for about $500. Handizivi kuti maticha muri kuwana mari, but Kundai says he needs an editor and he wants to pay him or her $500. So learn skills like editing, making thumbnails, learn a lot of skills. Learn skills like standing behind the camera. Learn a skill, okay? Learn a skill, all right. Second, nasi, number one, skill rekutanga ndiyo remaflower, all right. Second, the way I structured this, ndakastructure nchiti kuZimbabwe, because vanhu vari kutuka isi kuZimbabwe chete. KuZimbabwe, vanhu vakawanda vanochata. People come all the way from the diaspora to get married. Vanhu vanoita roora day. People are obsessed with that. Saka toda kutarisa pamuchato. Kuti iwewe, where can you fit in pamuchato? What do you like? Unofarira chii pamuchato? Pamuchato panodiwa gown. Pamuchato panodiwa wig. Pamuchato panodiwa chikafu. Pamuchato panodiwa dheko. Kwete yemucheka iyai. Panodiwa dheko. Like here we're talking about like top billing. Panodiwa makeup artist. Panodiwa ma-chairs for hire. Padheko panodiwa still ma-chair evachati kuti vagare. Panodiwa cake. Panodiwa wedding planner. Saka, this is a wedding. Saka, iwe, where can you fit in? We're going to start with flower arrangement. Pane vanhu vanoita ma-flower arrangement, like my friend Chantal here. She was saying kuti she's doing what she wants. Maruva Chantal anotangira pa 1.5 to 2,000, 3,000. Anditi maruva ake anoita 2,000, 3,000, and target market yake haasi ini, because inazatotoboti leave a bought a plant for her from her, but because I cannot afford, and ane target market yake. Saka iwewe kana uchuya, when you're coming into the business, have your target market. Ziva kuti wo uri kutargeta team diaspora ere, uri kutargeta vanhu vemuchato, they are willing. Vanhu vemuchato, I don't think vane problem. Vanhu vemuchato, they are willing to pay. Kana uri kuSouth Africa, uri kutargeta ere vana vemetric. Do you know kuti vana vemetric, they go all out for their metric dance? Vanoti makeup, vanoti hair installation, vanoti wig yacho, vanoti dress. Saka idea yekutanga for people vari kuSouth Africa, tadzoka kuSouth Africa, unogona kutotenga business kunohodha madress chaiwo, small, medium, large, extra large. Woita zvekuhaisa madress emetric. Some kids they'll hire. All right, ngatidzoke kuZimbabwe. KuZimbabwe, saka first example, ndinenge ndikuya nema-business examples. Kumadress, so far I know Onet Apparel. It's in Harare. They are in Harare and they are top billing. Like their target market, kana usinga usiri, they don't care. Iwo kana usi range mawa. The target market is like top billing. And vanodeliver.
asauika mubusiness mosvikoti inini ndoda kuzoita target market ndevanhu vema$500 per day kautoita 1000 amatoita mari dress rori pazuva iwo uya nemindosvo uya nedress richadudunuka handiti saka iwo you are bringing in what you are bringing in quality you are bringing in service. One thing that I saw kuti as Zimbabweans we lack is service chayo kuti client yauya how do we help a client customer complain hatina kana basa nazvo tsek you know we don't care about our clients. Saka iwewe when you come into this industry what I'm saying is you can unogona kutotanga kutenga madress ako wotenga madress. This industry is big. Remember there's Gweru, there's Mtare, there's Harare. These are cities and people are not chatira kugokwe chaiko. Saka when you come into this you can wherever you are, and this can be an online business. You don't even need a physical store. I want you to know the power of branding. You brand, you market, you use social media. Kare taifamba chiti gogogo imakadi itiri kutengesa iye zvino hatichaiti izvozvo. WhatsApp business itori nematools ekutogadzira kuti market like this is a picture, let the ad run, it goes. Woita social media presence, woposta kufacebook, woposta kuinstagram, woposta instagram, facebook, nema threads I think, woposta kwese koko. Handiti imwe way yekumarketa is using like my influencers and content creators. It's very easy because inini I have a big following, I have a huge following. I can advertise your dress and kungoti wedwe iri rokwe ndokutongwa picture ndakapfeka rokwe iri rokwe. After that my clients are nowhere, and be willing to pay for advertising purposes. Unofanira hanzi pano kana uchida kuita mari unofanira kubudisa mari. I think ndo patine problem pekuti takaomera. Saka you need to make your brand stand out. Let your brand stand out. Food, catering. Vanhu vanoda catering. I know of Pavute. It's Pavute Gourmet, something like that. Yeah, I've seen it on Instagram. I've seen it on other YouTube channels. She's good. And then zvinhu zvingoda presentation. Kwete kuti mutipakirira mumaplastic. Ndakatoona ma chafing dishes. This other day I was in that shop. I know of a shop cutting so much chafing dishes. Akato cheaper. I think $199 or $299. I'll confirm. Akato cheaper. Akanaka. I know ari kutengeswa wholesale price. Unotenga mashafing dish ako kana uchangopinda muindustry. Tenga like the basic. Pane gold, pane fence, pane but just buy the basic so that kana uchiko chipresent uchikafu chako kuvanhu vanhu vanoti aiwa tiri kudla zvinhu zvakanaka. Saka if you are a caterer, target market vanhu vemuchato, target market ma-funerals. Pama-funeral chayo, target market ma-party. You know, parties, funerals, plus Rora Day, you know, events. Be out there, showcase your, showcase zvaunazvo, and the branding. Ngazvive smart. Even vasikana vanenge vakamira pamberi apa ngavave presentable, All right. The next is takudzoka zvekumuchato. Kuya tiri kutaura kuti pamuchato panodiwa mawigi. So far handisati ndambowa kuti pane munhu anohaisa mawigi. Ndoziva kuti vanhu vanotenga mawigi. But ngatimbozvibvunzai. Tongoti vasikana vari kuperekedza muchato. Kangani pekuti vasikana dzimongova nevadosina mari yacho. Do you know kuti kana munhu ari kuperekedza muchato akachada kutenga wig, achada kutenga dress, achada kutenga boots, dzimwe mari yacho haidoripo. Toziva kuti zvinhu zvakaoma kuZimbabwe. Kukanewo ukaita business rako rekuhaisa mawigi. Handiti unohaisa mawigi wobvumirana kuti $20 per day kana kuti chichi per day. Vanhu vouya vopfeka mawigi. After that unotora kadeposit. Pane deposit. Kana wig yako ichita $10, iwe chitotora address yemunhu, chitotora I don't know how it operates, but you have to have something, haisa mawigi ako. Muchato kana wapera vanhu vodzosa. I also believe kuti vanhu vanova professional vodzosawo zvinhu kwete kuzoda kutiza nezvinhu zvinokorumwawo nenyoka nemasvosve nenhunzi nemasvosve nenyuchi nemasvosve. Saka kana mukasadzosa menu yenyu, then you can also learn how to install wigs. Guys, wig installation is the thing. And have you seen kuti Nigeria inotora mukombe? Have you ever seen that? They've mastered this skill yekuinstalla wig zvekuti ukaona wig yekuNigeria yakainstolewa ka unopa kutenda. Saka I am saying master a skill.
You can learn how to install a wig, and whatever you do it as if you're doing it for the Lord. Nyatsomaster kaskiri kacho wonyatsoleya kudai zvekuti vanhu vanoti this is demur, quite demur. Saka I'm saying you can learn zvinhu zvisingatombodi capital, kungodzidza kuita installation chai. Every day une wig yako wari uchiita installation kusvika wachimaster chigame ichi. Takuenda kunyaya yemakeup. Do you know, can you guys take this time to appreciate Jackie Mugido, Sisi Jackie Mugido? We need to take time because she changed the makeup industry. Vakauya vakadzidzisa vakaita chikoro chavo paZimbabwe apa, vakadzidzisa vanhu how to do makeup, vanhu vari kuslaya because of Sisi Jackie. She really nailed it, you know, she really nailed it. So you can learn how to be a makeup artist. I remember pakatanga makeup, I actually told this other friend of mine, is a doctor. I was like, no, I want to learn makeup. I can't know any makeup. How do you do the makeup? To learn my skills, and they got to do it. Like, chill, man, chill. Because I love movies. I love chichi. If I learned makeup, maybe next when I was doing that makeup artist in the shisa ungemaronda chichi, you know. Saka, zvinhu zvauno is skill. Guys, the power of having a skill, don't underestimate it. Chinotevera pa michato, kunoitwa nails. My nails, child. Yes, you know, in the world that we live in, especially in my world, I don't know you guys. Every month, my nails, they are what? They're on point. Like whether I'm on camera or not, like my nails, they have to be every time well manicured. People are obsessed with self-care right now. Saka iwewe, inindikaenda kusaluni kunita nails, ndichita nails emumakumbo, ndichita nails emunzara, ndichabvisa, unotodonza ka 1,000 ku South Africa. And this is my price ekuna na UK ni ku America ndakado watu nododza $1,000 chai. Saka you can learn this kutoisa nails, but vandurungotara kuti let's just learn to perfect the skill so that kana uchisaka togona kudonza we are pane msikana anogara pane complex anaimbogara anza kuti anoita makeup yemasoapies ku South Africa, anoita makeup yoyo anoita ku Skim Sam, anoita kuti she's a celebrity makeup artist. And if you see her, she's just an ordinary person, but a skill. So whatever you do, like I'm saying, know your target market and go for that. Now we are going to decor. All right. Learn flower arrangement. There's this school in Pretoria, they teach people how to arrange flowers. Learn how to do balloons. Ma balloon chaiwa akanaka zviguhlisa kudai. Akati ndandanda akaita cave kudai. Learn flower arrangement. Do you know kuti we need the flowers for our weddings? We also need flowers for our parties. We also need flowers for funerals. If you should to event, we're going to have an event, Mother's Day event, take to do maruwa paya. Shekuti de ma supplier do ya toti watete tender katipe itise maru. And it maka nyaso it any target market yenyu flowers ati munhu amuri kuitira munhu akaita sei and my expectations akaita sei. Unyatsodzidza flower arrangement. Izvozvo. Guys, have you ever seen, I think right now upenyu hwatidzidzisa kuti vanhu vakaenda kuchikoro vakanoita madigiri vakadidi iye zvinozvo vanhu vari kuUK vari kuita COS vamwe accountant vamwe chivi vanhu vakasiya zvinhu zvavo zvese vakaenda kunoita maskiri rekusumudza munhu mukuru anenge achigwara muwa zvandotaura. So we need to learn these skills so that paunenge usiri kubasa. I was talking to a friend of mine, she was telling me kuti ane one salary, she's single. Saka paanenge asiri kubasa ari kuita zvimwe. Let's learn to have skills so that they will anobaita extra hustle. Then the next is rimwe business ramongona kuita ndire kunotenga macheya akanaka emuchato. Macheya kuDragon City ariko, kuChina Mall ariko. Macheya emuchato tuduku toita tutogara vanhu turi fancy. Neya mazomba anenge achida vanhu kuti muchati nechichichi zvese izvozvo. Saka unogona kungotenga macheya ako uchingohaisa. I think unoku 30 rand or 50 rand per chair per day. Zvizvongoda kuti kana une garage, anogara mugarage. Kana wapedza woenda unotora, you know, something like that. Business rimwe rinotevera, becoming a wedding planner. Becoming a wedding planner, I think right now we know of Teo Events. Then there's this guy, I can't remember his name. Yes. These are outstanding. Vanoita michato iri top billing. But how kuva wedding planner chinhu chiri easy kana ukada kuzvitarisa asi chinhu chakaoma. Asi unofanira kugara, ingoenda kuchikoro, just go to a school, learn how to be
wedding planner wodzidza zvofambiswa sei uplana muchato. Iwe ini ndiri kuti ndiri kuda kuchata but I don't want to run around. Saka iwe you are going to run around in my place and make sure everything is there. So vasikana vari kuHarare vasina zvekuita, just learn how to become a wedding planner. Then still todzoka panyaya marketing, panyaya branding. Whatever you sell, let it be. Whatever you sell, ngachive branded, branding, right? Whatever product that you are selling, whatever service that you are selling, brand it, package it. Who are not what each. Guys, wakati ichi ndio chandiri kutengesa vofuata vanhu vatenga. Vanhu vanotenga. Ndiri kuzama kutsvaga chichiri branded zvakanaka muno. Okay, let me give you an example. E-box Jimmy Choo, and you can see that this is Jimmy Choo. But you see how the presentation, how it's the packaging, and burgona. Kano kashoka kuti ndikutengesawo Jimmy Choo iyi. Handizivi kuti inoita mariko. Ndakaiti my friend bought it for me. Let's just say kuti 2,000 or 3,000. Kashoka kuti ndikutengesa Jimmy Choo iyi. Nemari iyoyi munhu anoti anoramba. Harambi munhu anotenga. Saka, your product just has to meet the expectations. Then, imwe business idea really easy muZimbabwe ndere kutengesa chikafu chevana, baby products. Saka, rega ndisati chikafu chevana chete, rega nditi all things baby. When you have never been a parent, you don't know. Vana vedu tinovada, vana vedu havashandisi maspoon esimbi. If they are babies, they use plastic spoons. Vane macup avo. Kana vachitidha vanoda zvimatidha what zviya kana vachangozvarwa vanoda colic because vanoda macolic drops because vanenge vane mweya, vanoda madiaper, vanoda kugeza, ende hapana parent icharega kutenga madiaper. Let it be known. Unongoita concept yekuToys R Us. I think you've been to Toys R Us. Those who have been to Toys R Us. Kotengeswa zvidhori zvevana, matoyi evana, mapamba evana, hembe dzevana, all things. It's a baby world. It's amazing. Kune maproducts okuti chowe, kune zvimwe zvimababy feed zvinenge zviri zveplastic so chinenge chichigamshira chikafu, hakuna zviya zvemucheka zvinotota. Kune all things babies. Oh, things that you have never imagined that they exist. So if you sell something like that, parents, I want to know, parents, they usually want to make their kids have everything, especially if it's a first baby. Oh, girl. All right. Then takwenda ku baking. Guys, to those who are in South Africa, you know kuti namodze kuno ku vanhu vanodla makeke. Makeke ndo kureva buns, scones. Vanhu vanodya scones. So you can learn how to bake cakes. You can learn how to bake scones, and you can say, I know of a neighbor's child. I used to watch her WhatsApp where I used to stay. I bake. Akatenga iPhone yake 30,000. Akatenga kafiriji kake because products ake haanga asingari I struggle. I think zvekushare firiji na mama saka azotenga firiji yake. She's doing very well because kuno ndufu dzakawanda dzinoitika kuno kuende vanhu vanodla makeke. Vanowati makeke, scones. Saka you can do a lot. Then the last one is lunchbox. Kuma industry ndoza kuti kune mama industry pane pamwe ndakambowana rimwe tenda so kumandauko ndakati naye vedu we nzvimbo yakaita seiwe. So to those who live in Joburg, if you go pamusoro Standard Bank up mu freeway, I think kuside uko kune mahostera emasulu. So ini ndakawana tenda ikoko kune imwe warehouse iriko. So there's this warehouse. I want to tell you the power of having a skill. There's this warehouse. Vakangoti video, we are in desperate need. We need a photographer. We need to take all the images in that warehouse. All the images, one by one. Vantengisa my pet food, my toys, my pets. Pandakashika, I was overwhelmed. Pano ne koko, like the entire street, you wholesale. Dude, I charge 1,500 per hour. Imagine how many days I spent taking all those images. I'm talking about having a skill. Yeah, we are not talking about the degree, but the skill. So, now we get there. But palanchi, kandemuka makusenseni ndo manya, ndaihla kudriva mu freeway. Saka, ndamuka makusenseni ndo buda ndo ina ndisina kana kudya. Pandinodzoka kwa palanchi manje, ndo buda paya, ndo notsvaka lunch.
Kunikoko kune mazulu, like I said, kune taxi owners, ndokogara taxi owners. Kune putu. Ina handigoni kudla putu. I'm sure you guys know uputu. Like it's mpoqobo. But vanotengesa nenyama. I can eat mpoqobo with milk, not mpoqobo with soup. I can't do that. Ndakatambura. There was no one selling sadza. Saka, find a corner wherever you are, whether you're in Joburg or whether you're in, as long as you're in Africa. Like UK ngataurwa ndisingasiyi kune mitemo yekoni chando ungagumira pazvo ukafreeza uchibikira adiko. Find a spot in Africa. Find a spot. Ubika sadza. Kana uchibika, ndakazomboita kitchen manje. Ndakazomboita kitchen baya. But ndakaona kuti zvangu zvinhu vandasiyana nazvo. Why? Because kukitchen unoswera wakamira. Of course I was the owner and I had people who were helping me, but you are hands-on full time. So I was like, you know what? Let me just close this whole thing, because in the end, ndandisina time mavideo yangu. Inini, I love videography. I love taking pictures. I do this because it's a hobby. It's something that I love. But in the end, I get paid for doing what I love. I've had tenders with like businesses where I would go and take them pictures. You know, my business, they want images for the, I don't know, you know, they want images for Kwisamo my book, for their social media. Okay, you know, businesses, they want photos, like portraits for their social media platforms, for whatever they use them. Saka, now I get this tender. You can say, I'll my picture. Like I've been taking pictures, guys. Like I actually stopped when I realized, when I stopped, it was when I was pregnant. Then this lady told me to take her pictures. She was like, come and take me pictures. Then I went and took her pictures, but I was not happy with the way she treated me. I was pregnant and she didn't want to pay. She told me how much she wanted to pay me, but I told her that my rate is 1.5 per hour. But she told me, kuti, 20 rand per picture. I came back in the cash. That's when I stopped. I was like, you know what? People, they don't appreciate me. They don't appreciate. It's fine. Let me leave it. So that's how I stopped. But I have actually, but I know, kuti kana zvikaitora mapikija. Perfection. Guys, I don't want to lie. I am a perfectionist. I love perfection. I love beautiful things. So when I tora mapikija, ndotora chaizvo. So it's a skill that I learned. So ndakazorega chishopu chandikati indirega indite zvandajaira izvi chishopu chekubika ichi hazvisi zvangu. But ndiri kuti imimi kana kuri kuti munofara zvekubika, handiti unoita zvaunokufarira, ini handizvifariri. Kana imi muchifara zvekubika, find a spot woita lunch box unodeliver. Chikafu here, chikafu you never go wrong. Especially kana uri kuZimbabwe, vari kuti todii kune lunch box. Unotoita lunch box ID, lunch box uchinodeliver vanhu vari mumaoffice park vanenge vasina lunch seni zvandakaita ndiri kupi? Ndiri uko kumasuluko. Bedweka, ndatambura nebundu riri pasenta pemhumwa yangu. But anyway, please have a lovely day. The time is almost 3 o'clock, so I have to go pick up my kids. Please have a good night. Thank you for watching this video. Bye.